I'm sorry, guys. I'm sorry. Latoya, I'm live, Saka. You can't just call me just like that. Nematambudziko zvaya emukomana uyu Jinimbi. Nematambudziko sure maZimbabweans. Let me start off by saying this. Nematambudziko vedu kurasikirwa naJinimbi naSisi Moana na andiziva vamwe tu vacho hanzi Alicia na Karim. I wasn't really acquainted with those two, but vanhu vandanjiziva mukufamba Jinimbi nani na Moana. I'm one of those people that are affected by the death of Jinimbi na Moana. The same morning that news hit everybody, the same way that it hit me too. Unbelievable. You think, it's a prank, it's a scam, vatanga content, controversy, panada drop album, stuff like that. When I saw even the footage, they just set it up, you have a video shoot or something, But as the hours went on, and you're not on the who's and who's confirming, condolences, so let me start this live by saying, nematambudziko maZimbabweans, people handle grief differently. Mumwana yachichema, mumwagoya nehasha, mumwagochaga revenge, vamwachita conspiracy, vamwachita all that jazz. We understand kuti it's a time of chaos. Feelings are all over the place. But ngatisarasa hunhu pa-internet apo. Zvandiri kuona zviri kuitika pa-internet apo. Aiwa, ndangoti rega ndikuya kuzotaura 2 cents dzangu. We are mourning. I think everybody on social media liked Moana na Jinimbi. Regardless of they like her page rake rekana kuti kudi, but ashiti tu ongo chengarege kuvaziva. So can we just take a step back and just look at them like human beings, please, maZimbabweans? Ndanganchikumbira kuti timbosiya zvokuti mabasa aningi ndo anofana kujudgewa nemunhu. No, it's wrong. It's wrong. No, ndine situation panapa. There's a reason why I'm doing all this. Pane kwandani chibhoko saka I couldn't do all this. But one thing I want to tell you, maZimbabweans, ndauya panapa nezinyaya yaMoana naJinimbi. Death does not choose who to take. Death is blind. The way you say love is blind. Death haina kuti uri millionaire kana kuti uri billionaire. Haina kuti uri munhu wakanaka, uri mbavha, uri hure, uri pastor, uri chii. Kana nguva yako yakwana. Can we just respect that? Why are you people making it look like these people died because they were bad people? Makazwane episode. Beda kuziva. You don't have to be a bad person to die. So stop acting like kufa kwavaita vanhu. It's because of mabasa avo. Aiwa, unogona kungofa uchibva kumasowe. Unogona kungorowa nebhasi bam, uchibva kumasowe. What wangochite, saka does that mean kuti vanhu havashandi kumapati? Stop associating genius nekuti mabasa ake aitambisa vanhu akashama, yaive mbavha, and all that azvinei. Nekuti munhu afa. Zvekuti corruption, pane asingati corruption here pano pasi. Pane asingabere pano pasi. Your own government is stealing from you. Your own pastors are stealing from you. Your own friends, iwewo wacho unotobhagura. Kana mawindi chava no corruption. So who are we to judge kuti nokuti anga no corruption, nokuti avemba pana asiri mbavha here pano. Atina basa nokuti uri kubepi. So stop saying hey mbavha zvinei izvozvo. When it's time for you to go, it's time for the death is blind. It doesn't choose kuti ndoda uyu akanaka, ndoda uyu akafuta, ndoda zvinei. Just accept it. Vanhu vanoti Moana raive slay queen. Naimi ndokumbura kubvunza kuti what is a slay queen? Why do you choose to speak ill of the dead?
Can we just stop and just respect the families? Do you think they care? Why do you badmouth people like that? You call people titles when they are dead. Ndikona ichi chitoro chinenge giraffe ichi chiri ku Instagram ichi amene chohani ichi chakareba chekushata chine guma ichi chekuti tuka musuno uyu zvekuti she was a prostitute, she was zvinei mudida kuti mudzati slave queen chief, because from my understanding Moana Ives brand ambassador for Nash Paints, she was a model. Ana kubuda pa video yacho presa, that's working. Musasanganise kugeza ne slave queen. Mazvizwa kugeza isi mhosva, kugeza mahara ndogeza ukopeke. Musavengere munhu zvinhu zvamunofungidzira imimi asi muri wrong. Mwana weAishanda uyu, from what I saw, zvekuti aivhurira makumbo hazvinei nemi. Can you just respect kuti death is not a good thing for anyone? I'm not here to defend it, I'm just here to speak facts. Mamusingamuona achishanda apa paita mamodeling wati ake ranga risiri basa raishandira ngozi here naye mwana uyu. Chamungazouya nhasi muchiti kwanzira ive slay queen. Slay queen munoyazorizira zvakanaka. Chimbondipewa definition yeslay queen. Timu rekuti kanzi she was a gold digger. Let me tell you, team gold digger, let the men with the gold worry about the gold diggers. Let the men with the gold worry about the gold diggers. Rest in peace, rest in peace, rest in peace. What gives you the right? Facebook. No. Zvanishin ngati ndokumbura timbogadzirisana ipapo. Mwana we Aishanda, and she used to work and she was engaged. Ndokumbura kuziva kuti slay queen wapinda papi nokuti watamba nevanhu vane mari wakunzi slay queen. Is it wrong for you to associate yourself with people that make you want to be a stronger person? I see mosha kuda kutamba nevanhu vane mari. In fact, ndofanira ngotamba uri kokoko. Do you know what has happened? Pana kambovaona here akakavhura zvinhu vachisana. Amuzive information and amuzive kuti munhu what was she going through. Amuzive kuti chiri from life market. You just put a label kuti musikana wese anogeza slay queen. Because from my understanding, I don't know my nationalities, but the Zimbabwean nationalities associate slay queen. Actually, slay queen is a derogative term that makes it look like munhu uyu anongodya mari dzevarume vevanhu, haana direction, haana mari yake yaanotora achidya yake iyoyo. Mwana anga asingashandi here uzvo. Ndokumbura kuti mundaidzira nokuti Nash Paints mundibvunza kuti arrangement yavaive nayo mumowana aishandira ngozi here zvamungamuti nhasi slay queen. Mazviona kupi zvamuri kutaura? Tokumbura kuti ticheme vana zvakanaka, chero vanga usina kukava nemi. Zvimwe zvinhu munongozvidaidzira munyama yezvinhu zvisina nebasa rese. Henzi anga akaromba. Pana akachiona chikwambo chacho kuti anga akaromba. Alright, chero anga akaromba, what is it to you? Does that mean he deserves to die? Anga akaromba vanhu kumba kwenyu. Why are we becoming these judges who died and made us gods? Tunazomira pamberi pevanhu tichiti anga akaromba. Makamuona here, makachiona here chikwambo kuti ichi. This is wrong. Chemai zvakanaka. Ana usingadi chema keep scrolling. Keep scrolling, mind your hokoso. Amuna kufoseredzwa kunzi muchema. Ini ndaivafarira because ndaivafollower. So the very idea of I'm going to go on Instagram or on Facebook and not see them, I was getting inspiration from them. Pane zvavaitonditira pa Facebook, zvandaivateverera, zvavaive nazvo, inspire to make me want to be a better person. Zvekuti aikwirana nanani azvinei nemisiyana nenyaya dzemburwa dzevanhu maZimbabweans. How does that benefit you? Samai vemba kana murume mukuru anogona kumitisa chaichai, kana mukadzi mukuru hauna kana kugeza stonyeni. Makuseni unomuka uri Slay Queen, she died at the wrong place, the wrong time. She was in the wrong company. Imi, kukana nguva yake yanga yakwana. Kana mwaranga karongwa kuti nditatora ava 2 kana kuti ava 4 musi 1. And the stars aligned and they got into that car together. Kukana kwangu kukuridza kwa Mwari, munozviziva. Zvekuti kwanza anga ari kuchihure, akafa ari kuchihure. Imi, how do you know that
Mwari ndiye akaita kuti Genius ati ndoda kuhosta party yako kana kuti Mwari ndiye akati party hosteke like that. And the stars aligned and God put them in one class that you can take them at one time. Handi ndimiri kuimba kurufu kwenyu muchinyabedzera kunge vanhu vanovada. Ndimbaba vaita kuda kwavo. Kana vari baba vaita kuda kwavo, why are you saying she died at the wrong place at the right time? Zvineinemi maZimbabweans. Aiwa. Munhu asina kukama newe. Uiko kugeza kwamuwana kuko miri mabody parts ndamuwana. Mazvinzwa mabody parts ndamuwana. Kana muwana achida kuburisa paFacebook kuti ahero garo nderake. Iwe kana usingafari nezvokumagaro yake kana tudumbu rake ramaiona kana chi keep scrolling kune chinhu chinonzi mind your hokoso chakataurwa naSoldier Love Musuno. Saka because abuda akashama paFacebook she deserves to die. Why do you just not respect munhu kuti munhu afa? Let me tell you, death is not a good thing for anyone. Fuel ine mari. Energy is money mu life. Musamboda kunyebera. Zvekuti anga karomba angasina vana, angasina mukadzi. Ko kana Genius angasingadi akati heart break yake and you are still healing. Zvekuti angasina mukadzi wangoda kuenda kuti mukadzi wako here iwo. Zvekuti angachikura nasikana kwanda vasikana vemuda yedo vasikana zvinei wewe. Pane musowo wakamboenda kanonyenga vasikana vakatadza kuuya. Kana akatadza kuuya, is that Genius fault kuti he had things going? Zvaifaya pana Genius. Why do you want to speak ill of the dead? From my understanding inini kubvira Genius atange kupinda pa social media, ndakatanga kumuona murimo achiblinga ndeyake aisenzera aya akabamba nechokumba kwako here auya akatora mari mubank account yereke kana ranga rimba vamba vheka ngora zvisingaiti inoziva kuva kama mention imba vheka ngora zvisingaiti inobura maFerrari nemabugatti imba vheka ngora zvisingaiti. Iwe wanafunga kuti ambava, we are not here to judge you because wagara utori mbavha futi mulife pasandere kupa mari nebhutsu dzevanhu. Bhutsu dzeGenius dziri kupi nevani? Bhutsu dzeGenius dziri kupi? Uyu ini ndokuva kundiblokera vana. Inini ndandina mangwana ush. Right. Bye.